Nditete wewe. Yakaitika hapa. Usha nditete. Hatazi. Aisi. Andazi yangu. Maimu chedera. Ndatumulizele nditete. Asi mimi. Uyu ndiano. Musuku. Musuku mwana wani. Mwana wa musuku. Umwana wa tete. Tete umeshete muzilendi. Saka imisi mu zilendi yo ndiye. Ama muri ya tete ndiye. Yakaitika hapa. Tete wangu hii. Wakanga chigara. Andidise kukumbira wenye. Tendo saka nkini. Kiba ndaenda kumbira babao. Na mai wa chujimbu. Na tete. Kiba ngani. Kiba hii. Tete huyo ndio kusogai baba. Agai baba ani mwana klasi bono. Mwana klasi bono yo. Ndio kutema mwana mko mwana mwalo ngasi abeka somwe tete. Tete akaja amtati. Ninda kutama. Ndio si amkuma nali baba. Muzugu ya huyo. Alipamba. Muzugu ndio basa alipamba. Agai 10 years. Muzugu ndio uzuro alipamba. So ni janga mlimbo sasa. Agara bambaba. Musuka ndio kubara. Iso zikamugezesa. Ndazika kumugezesa kuyo. Musuku ndio zoda sekuru. Ona ini ndawara. Sio ndawara seku mandichengeta. Ini panaba amazangu asuya kundura. Ndikatwana yase kuona. Iyo akasuda utsingia amazangu ne mabuto. Saka wali kushia kuya kukuona. Kwa zindika sesi undeda. Apanze kuita ba. Iso wewe kwa kujimgereza. Ndabe dada mzuguyo ndio kushayi. Ndine washini. Ukuzenda kumiga. Kiba yatia zinzaga. Apana mnakawe. Sizwe panenya yangu. Panenya yangu. Mageze samu. Maita zvese maufida. Izvozvo hazvikupi simba rekutora zvinhu zvemufi. Kedi anga ni mistake. Anga ni seki yandu zose ndi. Doji Pandora tete. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa, munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Doji Pandora tete. Namera mambetwe ndara mambo chobani. Chobani. Changa pa chabatu remote. Marani batsira. Sura mambo mtasa. Ndauyaone nyaya yangu. Ndauyaone nyaya yangu. Ndawele murumano kere muri. Akatengeserwa nasi. Atengeserwa munda ndakasvika kumusha. Ndati bambo chigumai apa nepapa nepapa. Kana makatengeserwa siyai uku chirega kushandisa ikona. Takatowirira ndofika ndakaita about 3-4 days ndichiri kumushandisa ndadzoka kuHarare. Pasita mazuva sabhuku ndobva andifonera akati wamang'arirwa nachina kereke. Ndikati wo sikuona isabhuku ndichangobva kumusha kuti ndibva ndangosvika ndikukumbira futi kubasa. Zvinoita sekunge ndini ndega ndoita maproblem. Regai nditi pandoona mukana ndikuzivisai kuti ndichauya musi wakati. Sabhuku akazvinzwisisa. Ndane mukana ndobva ndamufonera sabhuku ndikati achiunganidza nyowani because ndichauya kusvika mukuseni. Mochitonga ndobva ndadzoka futi kuHarare ndakukumbira zuva rimwe chete. Shuwa takaita saizvo ndobva taenda pasabhuku nyaya yabva yatongwa. Ini ndobva ndabudirira panyaya yangu ndanga ndataura. Tichibva ipapo uyo akanzi dzosera munhu zvinhu zvake, dzosera munhu munda wake. Kereke uyu nanhasi ari kuramba kuzopa munhu.
ndobva ndaenda kwaishe chikomo ndatongwa futi naishe chikomo ndobva ndapiwa chikachitei ndichinzi ndidzosewo munda wangu. Saka ndikuona kuti munda wacho haasi kutoda kubva ini ndoda kuushandisawo munda wangu kuti makore angu ekusiya basa aakusvika kwekupedzisira. Yes, Bob. Yeah, you go. Unoiziva unoiziva saka muruti ine zvakatongwa kutongwa kwatakaitwa isusu zvakanzi ava vadzorere chimunda asi dazvo ndakarikumbira ishe chikoro asiye kundidzorere ndisiye munda wako ngatanga ndabhadhara 20 ndakabhadhara. izwa izvo imi mungaisa condition yekuti ngatanga ndibhadhara zvinhu zvangu zvandakashandisa kuva makamboenda ipa makaita zvepamutemo hamwendi zvepamutemo because according to this judgment you bought a stolen land. Pamusevenzi enyaya iripo ngezvekuti avo vakayabva vanitengesera vanitengesera ndenda kugura mukara sekuru vacho vari apa ndoda kunditengesera rent saka inini zvekutano navo ndanisina akambona ndiro mataura tu mataura uyu mataura sekuru wacho angaine maruramiro ekukupa ilenzi yake ndiye sekuru wavo not uyu waimoti sekuru ndiye anga nemataura ndiye anga akabata rent ndiakabata rent ndiye muridzi werent uye asi muridzi werent uyu ndiye amuzukuru muridzi werent ari sekuru wacho ngauya Yes, ma'am. Marabi. Right. Elva, ilenje yakapiwa kuna Kelebo. Muridzi wayo ndiani? Muridzi wayo nditete wangu ini. Handaziya. Nditete wenyu. Yakaitika pa kusha. Nditete. Handaziya. Haisi yeni. Handaziya yangu. Mai muchete. Ndati muridzi wele nditete. Hasi mimi. Uyu ndiani? Musuku. Musuku mwana wani? Mwana wa musuku. Umwana wa tete. Tete umwe chete muridzi wele ndi? Saka imi sei muridzi wele ndiyo ndiye ama mhuri yatete ndiyika? Yakaitika pa. Tete vangu ini vakanga achigara andidise kukumbira wenyu tendo saka nzvimbo chibva ndaenda kumbira baba namai wacho nzvimbo natete tivanga tiwai tete uya ndokuzogara ipapa agara ipapa ane mwana wakalasi bhoni mwana wakalasi bhoni uyo ndokutema umwe mwana wamukomana umwe anonge asiabereka somewhere tete akati handazi inini ndaakutamawo ndosiya mukomana ari bati muzuku uya uyu ari pamba muzuku ndobvasa ari pamba agara 10 years muzuku ndobvuzorora ari pamba so ndichanga mimbo zarizwa
agara ipambapa muzuka ndokugwara zvisodzika kumugezesa ndadzika kumugezesa kuyo muzukuru ndozoda sekuru kuona inini ndarwara zvino ndarwara sekuru mandichengeta inini panapa hama dzangu hausuya kundiona ndikati vanoyase kukuona iwe wakasuda kudzingira hama dzako nemabhotoro saka vari kusha kuya kukuona kwazvinondoita sezikundada hapana zvekuita ba zvisouyagaa kuchimugezesa ndapedada muzukuyo ndokushaira ndine wacho ini ukuzoenda kumiga tivaratoya zvinhu zvake hapana munhu akauya izwe pane nyaya yangu magezesa munhu maita zvese maufidha izvozvo hazvikupi simba rekutora zvinhu zvemufi tete anga atine imwe stendi anga atine stendi iyeye andoziva stendi iyeye akatoitengesa iye wana watete waripi mwana watete baba wake akashaipa baba wake uyu ndiye mwana watete ndiye muridzi weyo zvinhu zvatete ndiye muridzi wezvinhu zvatete haikona imimi muridzi wezvinhu zvatete mwana wacho saka imi vamuna maruva veri kutengesa kana kupa munhu stendi yatete handina kutengesa tete makadini ndakadzora makadzora kupi kudzora zviri kuti nzvimbo yenyi dzekunoridzi wacho waridzi wacho wanani awana muura wanani wana muura ndondakadzora ini uko ndakatengesa izwa izvo imi mukudzora kuna namuura wana muura ndiwanani ndiko takakumbira stendi iyi muchikumbira kuti idii tete wangu aone pokugara aiwa kana tete makakumbira ikokongwa tete ndobvaona nekugara imi tete ndepake mamakanyarana pasu tete kana wafa steindobvakwamura inomakataura wakwamura babawo zvachimupenyu akati iye samutsula tete yenyu kana adzobva panzvimbo iyi nzvimbo iyi munozondipa ngokuti nzvimbo nochengete yenyu hakuna respect yakadaro hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro kana munhu akatokumbira munhu akapiwa mundande wake akafa munda wakusarira vana vake nevazukuru vake mhuri yake hamuti munhu wese saka munomu wanoda wachine mindere daitaiti munhu wese akapiwa munda nasabhuku kafa munda unodzoka kwasabhuku ndizvo kuti ukapiwa munda nasabhuku sabhuku iwo mai vacho nababa wakafa munda wakudzoka kwasabhuku ndizvo hakuna zvakadaro tete akapiwa munda ndokubva awaka angasina kuwaka here saka kana anga akawaka ini pamusha pakizvo andi saka maizoti mimi tete afa aine wana wake nevazukuru wake moti makudzosera musha kwamuura iwana muura wacho kuti shuwa ungaidzosaiwa in the first place mirai in the first place uyu makadzorera mushawo ndiye akambopa tete saka uyu ari kutambira achiti chii ayo saka uyu sei ari kutambira yambuya wake mirai hatidi zvinotipedzera nguva hatidi zvinotipedzera nguva sekuru hamuna maruramiro ekuita zvamakaita hamudzoreri lendi isiri yenyu ndakandaneti ndakura ininika ichapasenza achakwanisa izwai baba uyu unopasenza zvo uyu atadzai ropasenza muzukuru watete angasauyi aiwa kusauya kwake hazvina mhosva saka mutere misha yese murikuona ina vanhu vachonera kuharare makutosvika muchitora ndizvo ngepake uchauya aiwa imi mwana muura mutori nemhosva yekutora chinhu chisiri chenyu hamutori chinhu chisiri chenyu pamuda unyepero kazi tete wanga akati anga ndikafa munodzosa ndepake saka aiwakirei musha iwowo kana angaiziva kuti musha iwowo ndewenyu sei pasikazi pamuura painzi pamuura here painzi pamuura here
painzi pamuura here Vamos lá. sei pasaizi pamuura kana papari pawo sei no don't take advantage yekufa kwevanhu no hamuna chinyorwa chamuna chekuti takasiya taura kuti ndazofadira ndimi rundotaura because ndimi makapana futi lendi muri 2 ndimi mavangonyengedzana kuti ngatini pamberi pedare totaura kuti titoka ngasiya ati lendi kaitsoka hakuna chivanhu chakadaro hakuna chivanhu chakadaro imimi wamupuwa wanamura pamurugara makapiwa ndiani mapiwa ndiani ai ndati vabereki wenyu paurugara wakapiwa ndiani muruzaruza zvandurazia zvinhu zvomunitaurira munitaura kuti vabereki venyu vakapiwa ndani vabavo baba vakapiwa ndani vabavo but sei muti vanovatete vasatore zvinhu zvamaiwavo imi muri vakamurutewa zvaro zvasekuru venyu ine handina kutora wakaita sei asi kunza kuti iye nasekuru wako vari tundu wakaya kuzosvika pamba pangu vachiri chikutengesa tende saka uyanganemuna wake izvani izvozvo uyu arurwei kana ari yakakupa irendi arurwei mauyei vana vanasi mawini mirai nhasi mawingei pana kana makati muzukuru nasekuru vakawirirana newe saka nhasi pano mawingei Kaitira changamiri. Abo wakaenda kwavani kwechipfumba. Ini hawana mutemo kwamba achigurwa changamiri. Saka wabva ndikuira. Uri kuwana changamiri. Kwamba andigoni. ndinopaswa ndatini kana mama muri kuwirirana kubva pekutanga sekuru nemuzukuru namura because zvandatozvapo imi muri kundinyepera kuti makadzosera deni kuna mura asi muonawo kuti ndakatenga mabanana nemukudubera. alright ndiyo miti yawakatenga ndiyo miti yawakatenga uchitenga uchiti banana iri kumera ayo iri kumera pai ndakaona vari vese ndichiti wapi uri kutenga mubanana yacho uri kutenga iri mumhepo iyi mubanana ukatenga mubanana iwo ungabaita mapenzi kuti ndakatenga mubanana wakatenga mubanana kolendi yacho makarisunga mubanana macho ndeyani wakatenga mubanana kaiwo kolendi yacho iyi urikurira mubanana ngeyani hazvina basa umwe abva pana mamuzwa umwe abva pana mai manja abva pana po ndakabariwa Harare ndikakurira Harare nhumbu yamai vangu yakabatira Harare ndikabariwa Harare ndikakurira Harare asi ndapenjerwa ndakazodzoka kuondevhari kumba akurwira gadhini wezi vanhu vari kuondevhari vakafunga kuti zvaari Harare achadzoka ngatitore gadhini racho asi wadini wadzoka because gadhini ngerani ngerake amudhisaidhiri munhu azochionera hake joni kwake kuti uchauya rini iye ndiye uchauya bhanu ndiye unouya bhanu da mutauri munhu atonhake kutaurira taurai zvakaitika ndinozi Ruth zvakaitika ipapapa pamadheizi acho kuti zvinhu zvizofambe pakudai baba wakatanga kuuya uri wega mukwasha wedu vati sekuru nzvimbo iri apa pamusoro apa ini hatichagoni kuirima zvendisagoni kuirima saka ndanoda kutengesa hangu michero yangu iri apa baba wakati mukwasha dai madaidza wana wenyu wauya tizigoti ichokwadi kuti hawasi kudaba nezvemiti iri apa akauya iye ndikuongo nemunin'ina wake unozidawa naiyo sekuru wawari 3 wasvika makusei zvikazi ndi mukwasha sekuru tatauya panhau iye makataura iye kuti daidzaiwa saka wana ndauya nawo saka muzukuru yakabva bvunzwa ndibaba kuti muzukuru uri kupindirana nazvo yezvekutaura sekuru yakati imimi zviri apa imi ndaurira naye nekuti isusu zveapa isusu hatitongi baba kuti ndipa baba mimi
ndimuzukuru. Tagara tatine nguva yakareba tichirima ipapo. Iye kana zvari kuti ndiri kuHarare asi anodzika kumba achirima achifunga mapepa. Tine 15 years tiripa. Saka isusu zvakatiitira nyore nekuti iye akanga aripo, ndiye akatotipangidza kugara muzukuru. Saka pari zvinezvi ameno hake iye mafungire akudini ayo akuita nekunga akuda futi kuti pfungwa dzekuti stand iye akudini akuita. Asi pamadays acho akabvira kuita nasekuti sekuru ita henyu inini handizvikwanisiba zvepastand. Makutotipinzai mwenyaya futi antu muri kutotaura imi kuti zvamurikutaura imi ndezvekutaura nemurume wenyu zvatosiyana because murume wenyu ari kuti stand yakapiwa tete ndimuura antu mirai. Asi imi muri kusunga muri kuti munhu akapa sekuru murume wenyu stand aita chakwanisa muzukuru. Aiwa muzukuru haana kupa stand upa. Sekuru awa ndiwo akauya kuna baba wakati ini stand birima ndidini handisi kuigona pamusoro wao ashaita. Aire stand isiri yake aida kuti vanhu vanogona kuirima ine inaye wanga wari pamwe zvenewana stand haiti yake mutadza kurima kwake zvinei nemutausi wako. Saka tiri papapo ishe zvakureva kuti muzukuru uyu pamadays acho ndiye akaenda kutsotsi nekuti dai akabuda pachena kuti sekuru zvinotaura baba hazvaandizvo. Saka yakati mimi sekuru taurira naini nababa zvekuti dai imi pabhora ruka mwe maifanira kunga mamuri kumateresi imi nemurume wenyu maifanira kunga muri kumateresi. Why imi makazviita pakati kuita maintermediate pakati intermediators pakati why takawana vana vacho varipo aiwa imi makakudaidzendia uyu aita zero kuti uyu kutaura nababa kutaura namura akashaidzwa akauya wani. aiwa munozwa pezvo ndati uyu aita zero kutaura namura vari 2 wechinhu chine chambuya wako aida imi kuti mudii aifanira kuuya through imi kuti mudii pamusoro izvi saka hora iti papa ndapazwa handisokutsikirei ndikati tifambe tese kuti sei uyu aifanira kuuya through imimi kunotaura neuyu pachinhu chake nokuti akawitinisaka kuti piwa henyu saka akawitinisaka mbuya muzva mutotaura makutovhiringidza nyaya yese because kutaura kwenyu kwakunotaura kuti lendi indei makapiwa ndibaba wewo ndozvamakutotaura makutotaura kuti imimi lendi iyoyi yakapiwa imimi nababa wewo ndozvamakutotaura whereas handizvo murume wenyu anotaura kuti no lendi ndeyatete asi mutete wakanga asiyanitaura kuti kana ndazofawo namura take back asi uyo mura unotaura no hamunondipa mhara ndakatotenga uyu uri kuti uyu ndii ndakamugurira mura kutangira apa kugumira izvozvo zvaakaita shuwa akaita sani akaita sani sani apeno ndakandotiwa garai pasi pamusoro ipanapo garai pasi hamuna icho munoziva mutanga kutotivhirikidzira nyaya yanga yaifamba zvakanaka makutanga kutaura tumwe ndizvo here papa zviri vanimai kuti munda yanga yato yenyu ndati mukadzi wenyu kuti wati munda yanga iri yenyu mamakapiwa ndi baba wedu asi mukadzi wangu mukadzi wasamaura saka samaura zvuti wati mukadzi wenyu ndizvo here kuti mamakapiwa ndi baba wedu rendi ndakapiwa navo asi mukadzi wenyu kuti makapiwa ndi baba wedu avo vakayakuzvigura mugano chete ava ndisekuru wavo handitika vakayasamaura let's cut this short story very short muta utsotsi muta utsotsi mazuva samaura muri kuita utsotsi hwekuda kutora chinhu chisiri chenyu neungwaro muchishandisa vanhu. Sekuru uyu amuri kuti ndiye akakupai lendi nemwana haana chekuita nelendi iyi sekuru yenyu haana. Munhu lendi ndiye atete, wana watete ndiawo ndiwo waridzi welendi. Uyu
haanenere ndio hakupi hakutorere hakutengesere haisi yako wanokupai saka zvamunonzi mimi makadzorerwa lendi nasekuru sekutaura kwa zvazvaitwa nditete kunyepa mazwa kunyepa Samura dzoserai lendi kumuridzi wayo mambo zvese zvekutaura vanhu vabva vari vatatu pahondi vari kukombe yavo ndabva kuharare zvinhu zvanga zvichidiscuss kana kuti tikasvika kuna mambo tichati zvakati lendi iyoyo haina kumbobvira yabva kumunhu rari peg rekanzo haisi lendi yakanzi tikukupa pekugara yanga iri peg yekanzo saka zviri kundishamisa kuti yakazopiwa kwaananhukirana nekupi zvinhu zvamabva peg yekanzo area iri mucommercial here iri mugrowth point here iri muservice center iri bani iri kumamesha but pakwedu kwakatombopegwa misha nekanzo izvi ndakatozvinzwa makore emuchato kuoneka ndakatonzwaona sabhuna ndisikatozvizivi zvichitonzi saka kana gura rineri remuchato rakazopiwa vavasi zvikundinetsa Samora ini hadi kutaura nasi aiwa munazo ndimi kama wakapirwa nini ndakato ndimi makabhadhara mambo kai ndimabhadhara ana kumbadara saka muchati mukadzi wenyu wati azi takabhadhara kubadara muti wake kawo izwai muti awa ndakabhadhara muti wawo mkutopewa awo ndakabhadhara makabhadhara wani saka mkutopewa wenyu mukaonana mulendi yana ndisingaziva ivo saka ini uchienda imodzi kuri mumango wenyu kana muda kutinyepera sekuita wamuda kuita munoenda kudzipira mumango wenyu ofamba rumhepo worarama rumhepo because mubanana momuntu mune banana wenyu ilendi yemunhu ndiyo yamutoda kuda pachena yamuda kundinyepera kuti hamuzoziva kuti mwedzi welendi ndiani muri kuda kundinyepera kuti hamuzoziva kuti muridzi welendi ndiani hapana munhu anokutengesera mabanana nenzimbe nemimango munzvimbo isiri yake hakuna zvakadaro ini ndimoyesa imi samuurai musazviti munhu akapusa me munoya kumunda kwangu mosvika munhu oti ndikutengeserai magwere badzi ndikutengeserai mumunda mangu ndikutengeserai magwere badzi aiwa ivi yemwe ndiripo anditi ndiri kutengeserai magwere badzi kana ndika ndiri kutengeserai magwere indirectly ndiri kuti chii ndiri kutengesa magwere asi lendi ngeani andikamunure ndiri vere sipo pamu ndiri kutengeserai magwere tonai magwere asi lendi ngeani imba uri zvodatenga magwere ndatenga neredi apa bamba wangu ndinyepera tokasiya taurwa nditete kuzi ngileni ndozodzosa kwamuura kana ndafa aiye tete newana wake newazukuru wake apa mukadzi wenyu akusunga ari kuti takatotaura nababa wacho ndiye akatipa vanhu vakuru kunyepa wakova hazvinakidzi especially kunyepa especially muchirara mese mumagumbezi mamwe chete pamaironga pane akatadza kuzwisisa ndo zvazviri kutaura wakatadza kukrema mumwe wakakrema vhesi 2 mumwe akukrema vhesi 4 ani hazvidivi pamudani vanhu vakuru totaexpecta kuti vataure chokwadi wasawo vanhu vanonyepa lendi ine waridzi dzoserai lendi kumuridzi wake imimi endai kwenyu kwamakabhadhara mabhanana kana muda kudzosera mari yenyu dzoserwai mari yenyu nemunhu wamakatengera mabhanana aiwa zvekuti wakapawaka hazvikupiwa hazvikupi nzvimbo kuti yaya yakunotwawaka saka utotingirai kuwaka kumunda kwako nhasi nekwato kwako kwato kwangu ndikatouya izvizvi waka munda kwako kwato kwangu kana ndakatopwanya imba yangu yatombosha yangu iri yekuti ndakambowakirei ko pandakambowaka pacho sei ndisina kutedzera mutemo
wobatwa rudhero motika yakabiwa woti chini kumazeta epetro ndaisabuka kana tipe mari yebhadhe ndaenda kutora mota yacho kwarari iwo wabatwa mhosva yeko iruti wabatwa uine motikari yadii yabiwa motikari yabiwa inotorwa petro irimo nemota yacho newe mota ichinochengetwa iwo uchinotongwa wakavhariwa zvimwe chete iwe wakaenda kuwaka kumunda usiri wako asi wakuda kuti chindibhadharai pakuwaka kwandakaita munda usiri wangu aiyo bvisa semuwakiri wawakaita wozodzidza kukumbira kana uchida chiro learn to follow the correct procedure unozviziva procedure iwe kuti kana uchida land munyika unoda kunani unoipiwa sei unozviziva asi imi makanyeperana iwe nabhururu wako sekuru pamawirirana kuti teteo zvakafa zvarowa hazvina kurowa hezvo zvamuka paiwana minda yambuyawo imi mugarai kwenyu vana kwenyu Andrew, bye bye. Next guest. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.